Ndichatsanangura dara ndikuoneswa. Tozokombera. Munosununguka kuti kana mukabvunzwa mupindure. Dara muchataura ndiri kubudisa mbuya mudzimu. Ndovachataura neni. Handisitaura neni. Saka apa ndinoda kudaidza ndakusuma kudaidza mbuya kuti vakwanise kutsanangura pamusoro pezvinoiswa mukati memhuri yekwaMagado. Kana richinge roenda rinomhara mumuti umo ogara mumapako romhemheira rinotsvaga parinoda rinotsvaga pakachena rinotsvaga parinoda. Asi kana richinge rouya rinouya rakaberekana nendereka. Kana ndichitaura nhau yendereka ndinorevei? Ndinoreva rakapiyaniswa nevasharukwa vakare vakadai nekunoribata ndekunokanganisa zvadzoka nhasi zvoti icho chivanhu hatichazvigonisi hatichazvidi bheta tinamate. Zvinani kunamata dzinenge dzandereka dzanetsa dzatambudzwa tichitaura nhau yeushereketwa kana kuti ubatwa. Nyangwe mhamba dzaibikwa, mudzimu hauyi nechakaipa, mudzimu unouya nechakanaka. Hauyi uchiputsa, hauyi uchipesanisa, unouya uchiyananisa. Asi zvaunenge wakuuya, mudzimu unouya uchibaurira kana kutsvaga dzudzo kana dambudziko kuti mucheukire. Ndizvo here nhandi vanangara? Ini ndiri musharukwa, ndiri munhu wakare, rimwe gumbo rangu ratova kwamupfigenabwe. Ndinoda kukuvakai kuti muve vanhu vechimiro. Murume anorasika gwara anoraramira mudare rewakafa. Randodai rinoda kuti riitwe mukumbirano redare, muri nzvere muterame, nokuti imwere yandaona yamafambira mukati mematare inoritaura dzudzo, asi hamusati makariona svikiro kana kuti dzimu richipanda matare kana kutsanangura. Asi ndiyo yoga yoya ichitaura, nekuti mwere inotadza yakavhimhaira mumasango, haina kunge yakatsvaga mukuru kana musharukwa. Chikonzero nei ranga radambudzo mukati meupenyu hwake, anofamba woga kumasahwira yaya tinoti mupwere wakatadza, nekuti mupwere haumhimhairi wega, chasiyana nechiporofita ndizvo. Asi dzudzo mazviro kwazvo riripo, ndichiriningisa ndichiricherechedza mudare rangu rana Musiyamwe. Ndiri muhera, ndiri mwana wanyazana, ndoriteredza ndoriona zveshuva dzudzo riripo pamusoro pemupwere. Ndinoda kuti ribatsiridze, ndisingatsvagi zvariri kutsvaga richiuya richitaura kana kuuya kumakope, asi ndichitaura iro dare rogara kamira riri roga. Rinoda kuti rigadziriswe. Mudzimu unotaurwa nawo moukumbira, haurambwi nemurambira muromo kuti isu hatidi zvechivanhu. Mukataura kuti hatichioni, muri kuramba mwana wenyu, ndiwamuda kuti mandondo kana kuti aparara. Hamurambi kuti mukwera hatimudi koko, dai wanga uriwe baba vako vakakuramba nekuti wasvikirwa nechivanhu chemusha. Fambai nemupwere monzwisa kuti chii chikunetsa, zvinoda kugadzirwa zvipi. Kana mudzimu wabuda motaura kuti aiwa, izvo hatizvigoni kavasharukwa, nekuti honai pazviri, hakuna here nzira yamunouya yakareruka? Hauvharirwi kunze. Murinzwa anangara, mupwere unoda kubatsiridzwa. Ndoriona rakauya redzinza mazviro kwazvo, pane musharukwa agere paari, asi rodzoka rouya nendereka dzakuuya dzichinongedza nekunopfuma kana kunoti kutendeka nandi nekuda kwekutsonga kwomubwera. Hazi kuti haritaurwi, rinosekwa, rotanga ranzverwa vakuru varinzwa vogaka kumatare, handi marinzwa. Rodzoka rokukachamadzai kana kuremerwa kana kuti mabundu mwoyo kuti mwana wandakabereka, musingatsvage chiripo chakonzeresa kuti chiite sekudaro. Chatemesa musoro ndochinotanga toirovera pasi kana ndivapwere, hatingairoveri padumbu kana kuitangira pamusoro iri dai. Warifambira kakumasahwira mupwere, ukariudzwa kunzi ndoona manjuzu, ndoona musharukwa, wakambotaura here nhau yemusharukwa? Iyakachi hautengi mucheka kana kutenga tsvimbo kana kutenga nhekwe wega, ndorinzwa. Ende masahwira vanotanyanga matare, po vanotanyanga matare chivanhu chedu chikaranga, havafanirwi kuti mwana wemunhu, mwana wakaberekwa, womugadza matare woita ega wasina kuti ndoda musharukwa wako. Chinonzi tsvaga mukuru wako auye, nekuti kapane parinosvika dare parinoda munhu mukuru, parava iri harikwanisi kuti wega urisumudza, handizvo here mupere? Idzidziso mukati mematare, hautengi muchenga kana tsvimbo kana kuonekwa mubereki ona iwowo haana mbobvira akabata fembo, iwoonekwa wabata fembo nandi anoziva kuti chandiri kuomberera ndechipi, ndizvo. Iyo tinoti ngaisiye matambo nekuti imwere mweregerera. Ende mudzimu haukokwi, unouya woga, ende haubudiswi kunzi ngaubude, ngaubude usati wada kutaura. Unorongedza, ndiri kuona dare riri kurongedza, handivarinzwa mupere wangu. Masahura kana vakaripanda kuti ngaabikirwe doro ngaite, kwete, rinotanga agadzirwa mupwere akumbirirwa zvakanaka. Haasi kuzviitisa kana kuzvitsvaga ega, asi nekuda kwedzudzo mupwere wakamemhaira nenyika iyi, amhemhera nenyika ndokunosvika, nekuti imwere mukamutarisa uyu mupwere ndokunopuwa kwakuti unoona zviratidzo, ucharota kumakope, uchaona chekuti nechekuti nechekuti nechekuti. Ee, ndizvo, hatisi kuzviramba, hakuna musha usina gonzo, asi chatanga chahambirwa kumatare ndechekuti mupwere anoda kugamudzirwa zviri paari zvokumbirirwa nandi kuti ngaisiye matambo yapota ngeino. Mushavi uyu muvhimi uyu, asi uvhimi hwacho hwauya masahwira otungamira obaurira kuti avhime ari munhurume, tinotaura kuti aakuvhima maruva enyika. Omba omba. Amen. Haangaivaki imba kana dumba nokuti ndoritarisa ndoricherechedza kuti haasi mudumba mupwere uyu. Kana ndichitaura dumba ndikureva imba. Ende haazivi murume mumwe chete. Uvhime ushaya. Asi kana mukauramwa maramwa mupwere, munochichitsvaga mogadzirisa mokumbira vasharukwa kuti kwamakokerei zvakadai. Ngariringaniswe rinodiwa kuti rishavirwe. Andiunzwa mupwere wangu. Ndoritarisa ndoona mazviro kwazvo aripo machembera agere paari. Wangu haasi kutsvaga kana kuti masahwira akapotsa, asi nhau iripo ndekuti masahwira vakatanyanga matare. Ndonzi haikona kutanyangira matare, ndokutanyanga uku kuti vakatanyanga ndokugashira ndokuita zvavanoita nokuti chivanhu chedu hachidaro. Vanodzoka vanodaro kuti ndinoda kuti ndikuperekedze kune wakakubereka wakakutanga kukutumbura. Ndizvo dare rorigadzwa kavasharukwa ropandwa rokumbirirwa. Handiti marinzwa? Ndereka dzobviswa nokuti hatigamuchiri mudzimu ndereka dzisati dzabviswa. Vana manjuzu masahwira anotsvagwa nevedupo, handi marinzwisisa? Hauyega kune une dzinza nenjuzu, handi marinzwisisa? Njuzu saka ichinzi inotama ende inotsamwa inogumbutsa, asi mukasarigadzirisa handina kuzoona zvamira zvakanaka, mwana unotsakatika. Ende hariiti kuchinamato kuchechi vanoti chimbodzokerai mumbogadzirisa zvinonetsa moziva kunamata nokuti hazvinamatike. Mwana agadzirwa akwanise kumisiwawo chipenyu agone kumirawo zvake muimba yake. Uyezve musarambe vasharukwa venyu, hamuna mupere unoramba mukuru wake, asi unoda kuti zviende negwara rakajeka risingazokunetsai mangwana. Ndizvo mudzimu unomirirwa paunobida, kasi kana uchida kurongedzera rongedzerai rakakwana risire kuti nhumbi kana kuti machira. Kana iwe uchinge wazobuda uchitaura haritauri kumasahwira kunditenga mucheka, wakatenga mucheka musoro, usazodaro. Kana chikwambo chinouya chichibuda futi semudzimu, ngozi inouya zvakare ichibuda semudzimu, rinoda kutanga tabvisa ndereka zvakakanganiswa zvakaitwa nevakuru vakare. Mudzimu unouya wakabereka nechakaipa. Inzwai, chii chinonzi mhepo? Kutengwa kunoitwa mudzimu unotengwa sei vazukuru? Handi muri kuona ndiri pano, ndiri chiremba, ndinorapa, ndizvo? Handi muri kundiona ndakasika, ndaenda kakumasahwira, handiti? Ndaenda Chipinge, ndaenda Mozambique, ndaenda Mozambique, ndasvika mudare ravo. Haa, mudzimu wangu hauchaoni matare, handichina vanhu, ndoda kuti zvangu zviendeke nandi, kana kuti mudzimu wandinonokera hauzi kupanda. Ndobva ndapuwa kana kuti gona nandi, ii nheko igona mombe kai ifodya indefodya, asi unogona unopuhwa kana dende kana chimwe chinhu o ichi uomberera kuti vasekuru venyu ndowasekuru waakubuda mumusha waakuchengeta. Uri wega, mwana ari ega. Handisi kuda kuti mupwere wakamhemhaira, ndiri kutaura rekumashure kwaakamhemhaira akafamba, hakuna kana akambomupa urombo, haana urombo. Chandiri kutobvunza ndonhau yemachiri andiri kutaura yekuti vakatanyanga vachiti vari kususuridza, handizvo here? Remudzimu une chimwe chavakapiwa? Sabhuku ndiye wakanditi Netsvimbo. kana uchinge sinzi baba wako wacho havana mari, chienda unoti pashoma pacho poinapo machira chaunorota nei zvataurwa kwagodobori baba vangu varipo, uchinditenge zvakati zvakati zvakati. O, makamborifamba dare? Ndizvozvo tatoenda. Godobori akati Godobori wakada kumboedza kuda kuti iye ataure pache zvakati. Haumanikidzwe ka. Hapana chakabuda. Asi kadzidzo rinotanga kuti mwana anotanga kurwara, handiti? Handi mudzimu inosvika yese ichitaura? Ndinzwisise, ndibatisisei, nokuti munogona kumanikidza kuti sei usiri kutaura, ngautaureka. Mudzimu wacho anotaura chii? Unotanga kurongedzerwa, unotanga kugamuchirwa, kukumbirirwa newe baba wacho, ndiwe baba wacho, ndewekubereka. Usaite mwoyo mubishi, ita mwoyo wekubereka, usate mwoyo wedombo muzukuru. Usate mwoyo wedombo, ita mwoyo wekubereka. Ndizvo? Mai varipi vamupere? Varipo, wakashaya. Kuti mukoma wako, munin'ina wako, kana kuti ani anonzwisisa kuti dare kuti uzogamuchira, ndiwo ndinga wazvinzwisisa zviri pamwana wako. Muri kutaura muri muhera. Hongu. Muri kutaura chaizvo chaizvo, ndini ndofanira, ndini muridzi wemusha. Iwewo wakaratidza kuti hauzi kunyatsozvinzwisisa, vanodzoka kumashure, havaendi mberi kwako. Asi ndinozoziva seiko kuti nditambire kana kuti chii? Zvisi kutaurwa kuti chii? Vese kana mukafamba kumatare. Unotaura kakuti ndine nhingi. Kumusha kwenyu kune vakuru here? Kumusha kwenyu kune vanhu vakuru? Vakuru variko. Maisaziva here kuti kune mashavi vaibikirwa dorwe, vashavi vavhimi? Ngoma yotambo yejamba vaitaura here? Taidzitambawo. Vaitaura here? Vaizviita. Vamwe vaisataura. Ane marinzwa aisi yese midzimu inouya ichitaura. Poshi. Handiti? Hamusati maziva kuti rapa rinoda kurapa here kana kuti rauya kuchengeta. Ndizvo? Handiti? Hamutangira munhu kuti taura. Munoda kunzi taura munhu anotanga nekukambaira. Handiti? Otanga nekukambaira, akambaira, atanga agara, okambaira. Handiti? Osimuka, ofamba. Iwe mwana ari kukambaira umuti taura anotaura kuti chii? Uri kutanga kukambaira kamudzimu. Uri kutanga kutsvaga ka. Imi mouti taura. Hautauri, mukataura moita sekuti ndiye kutsvaga wamuri kuudza inyama. Hausiwo mudzimu wamutaura nokuti hamuna chamuri kuona, zvinhu zviri muspirit. Asi ripo ndaona kuti munotobatsiridzwa nesu tiri kuona zviri nyika dzimu. Ndizvo zvatiri kuda izvozvo kuti tizive. Ndora ndiri kuona riri nyika dzimu kuti musha wakasviba. Ane mari nzwisisa. Chatinoda ziva kuti ndereka kana kuti mudzimu wakasvibiswa wakariudzwa here naGodobori. Ndini ndatanga kutaura zvisina nebasa nditi? Zvine basa. Ndinoona ndakuudza ndereka ndodzinokokama namanjuzu vasina kunaka nokuti mudzimu musharukwa haakoki chakaipa, anokoka mushavi kana kuti anouya achitongosvika achipanda matare. Ndereka dziri pamupwere apa ndevanomhemhaira andi marinzwa rokuti mupwere uya kunyange akapinda ari mugauni chaimo anoita seachapfimbwa akapfeka gauni. Kana hanzvadzi yamai inoita kunge ichati muzukuru ndide. Chikonzero nekuti mhanza yake nezviri paari. Saka ndo zvinoda kuti ndereka idzodzo dzitange dzagezwa, dzasukwa, ndereka wogadzirwa mupwere nhandi. Tochimirira dare kuti mudzimu urongedze ubude wega. Anokumbirirwa. Munokwira kamotaura kamusharukwa handi makaberekwa renai vazukuru. Handi muna madzibaba enyu vaizvitende mochiziva chivanhu. Baba, sekuru motanga kuti baba wake varipo. Wasuma chizukuru chenyu kandicho chiri kudodai nekufamba mumasahwira. Hatina ratati taona asi dzudzo ripo tofimba mumasahwira. Tiri kuudzwa nhau yekuti ngarirongedzwe dare riwe rakajeka riwe rakakwana. Baba akafa, baba mukuru wangu akafa, akashaya. Ndizvozvo. Baba wangu akashaya futi. Iwo mukomana mukuru ndeupi pakati penyu muri vairi? Ani? Uyu ndiye mukuru. Ndini mukuru. Atauri na mwana hongu, mwana ndo munhu mumwe chete, ndo munhu mumwe chete asi munhu mumwe. Ndiwe vanhu vese asi munhu mumwe chete. Handi? Pachivanhu chedu iwe uripo mukuru. Mokwira kachikuva chivanhu chedu kuti nganzi uroyi. Handiti chivanhu chemusha chenyu ndimi munochiziva. Mosuma dare. Nandi? Risumei zvakakwana. Momukumbirira mwana uyu. Kuti kana uri mudzimu unoda kusvika unoda kutaura, ngauchive wakajeka. Handiti? Rongedzerai zvenyu. Tinogamuchira kuti kana muchisvika nenzira yakadini? Yakanaka. Hamusi kutaura kuti matogamuchira zviri paari. Muri kutaurira nhau yamanzwa kumasahwira. Kuti kana murimi vana baba, muri vana sekuru nhingi, kana maiziva kuna na sekuru wairapa, sekuru nhingi, kana murimi mbuya ngana mukaranga wenyu wamakatsvaga, ari auya nembereko kuti ndoda kubereka mupwere, akangaiberekwe kambereko tione kuberekwa kwacho. Muchitibvisira kamasahwira akaipa, motikokera vakanaka vanochengeta nekugadzira musha. Ngarirongedzwe kadare zvakanaka, wokumbirirwa. Akumbirirwa wopiwa fembo, nhandi roringaniswa dare roga. Handiti kureva kuti hatina kuguma nedare. Ndizvo. Wauya umwe hazvishamisawo kuti nhasi makumbira uyu mudzimu wazobuda kana kamwana kadiki kakadai nekuti kudzose mudzimu mumusha, kugamuchira mudzimu wenyu kuti udzoke mumusha. Unoziva kuti kwakuna sekuru ndingairapa kana kuti mbuya ndingairapa. Hongu vamunoziva. Handiti masahwira makakoka ndimunoaziva, chititsvagirai sahwira wakanaka. Onai mumba nhasi mupwere haasi mumba. Tarifambira kumasahwira tikanzwa kuti ndove kumhemhaira vashavi. Ngavatishaire sirivheri vatishawire ndarama. Kwete kuvhima zvenyika ino. Ndozvekurambwa apa wahera kuti uyu munin'ina wangu uyu kuti azvitambire zvisati zvataura kuti ndini nhingi ndini nhingi imimi ndii munototidi murigona kutoti mukadaro munorasa mwana. Uyu ndiye zvaari kuramba kuti inini handi kana musingarigoni ndokutungamirira ndichikuudzai kuti itai zvakati. Hapana mushonga kana gona ramuri kubata. Ukaita seunoramba unoita seune zvauri kuvanza zviri kuseri. Anorinzwa mudzimu haurambwi, haurambi mukuru wako nekuti zvauya nhasi pamupwere. Ukadaro warasa mwana. Ndereka dzimwe dzinouya nekurwarisa, dzimwe dzinouya nekupengesa. Handiwarinzwa chinonzi mudzimu wazouya uchipengesa inhau yezvinenge zvirimo zvine zvakakokotana. Handiti uchinge wagamuchira mupwere wako rochirongedza zvarodarika, ende unoita pamwe zvinototerama rotoenda, hapana chichada kuitwa kana doro pamwe haritozobikwi. Wagamuchira chete kuti aiwa chengetai, chengetai chete, bvumbamirai. Kana murimi vana sekuru vaita zvakanaka, nana mbuya vaita zvakanaka. Ndine zvikuru chenyu, honai kadzudzo rayo pamwana uyu. Ndimi muri kumhepo munoona ratisingaoni, muri nyika dzimu. Kutekaidza kudai handina randoziva. Imi chirongedzai dare rakakwana. Ndakusumai nhau iri pamwana, chiipedzai. Suma vakuru vako nhau iri pamupere. Aira ndabva ndaita mubvunzo futi ipapo. Mubvunzo wangu ndewekuti inini ndingaemberere kana kuenda kudii kuemberera ndisati ndaziva kuti uyu mudzimu here kana kuti chii. Ndo randiri kukudza kuti iwe chidzokerwa naro. Randiri kuti kana ukasatotenda randiri kutsanangura kunyange rikarongedzera apa unogona kutadza kuritenda. Chatungamira mberi manjuzu. Ndomutsananguro wakaitwa. Chatungamira mberi manjuzu. Ini ndikuranda dare nema kuti mupwere akambofamba. Hatitese mahera, titese mahera. Inini hatitangi kusuma sahwira. Hamuzi kumbosuma zvemanjuzu. Imi muri kusuma vakuru venyu. Vana sekuru venyu vamaziva chivanhu chemusha menyu. Ndo vakakoka kamasahwira. Saka uyu matsvimbo acho zvese che akatenga ari panyama pake. Saka uyu hakuna munhu akubera anotengerwa mucheka nemwana. Baba makaudzwa nemusvikirwi kunzi tengerai mwana mucheka, ndizvo? Makanzi tengerai waiti chenura makwara. Saka rinoda makatenga imimi. Saka zvanga rakaraka chenura makwara rotoguma rakadaro. Dare kusvika rachena kusvika rajeka. Uye akazodzoka achiti hapana chinoshanda. Uyu manje akazodii? Akazotenga ega ndinofunga vana tsvimbo nechi taura vega. Ndakabva kwaGodobori kuenda nababa tichidzoka kubheki kuna sabhuku. Baba wakati inini handina mari. Sabhuku akati inhau iyi inonetsa. Chisinganetsi muzukuru kana uchikwanisa kushanda chero mari yawaona chero shoma shoma chizama kutenga zvinhu zvacho zvipi kana uchinge wauya ndokuperekedza kupi kuna baba wako wanokutambira togadzirisa zvinhu zvozvidi tozama kugadzirisa zvinogadziriswa as long Godobori anga ari tekaidza ari panda chiti toda kuitwa sei kana wasvika kumba kuna baba. Vakati titenge mucheka wemhondoro, mucheka muchena, mucheka wegreen. Ai kuti mhondoro isati yapanda matera isati yataura. Ipapo ndopaenesa. Taitowana baba vacho. Ya vana chiremba ndisu vamwe futi tinorasa vapwere. Aritengwi jira remhondoro, mhondoro inoyi ichitaura kuti ndipe mucheka wangu wemhondoro. Rinotengwa rinotengeswa kana nemasahwira kana ana Godobori ichenura makwara. Anditi chenura makwara tatoguma kuti nzira ngaitsvairwe. Randiri kukudza kuti ramuchakumana kuti iri chenura makwara vasharuka ratokwa ngaijeke nzira yemupwere. Tochimira takaguma takadaro nechenura makwara. Gwara tochiona kuti rachenurwa here. Ndizvo? Kana risina kana tinoverenga mwaka kana kuti mwedzi rinodzokerwa zvakare mudare maasawira musina kuchinja chiremba kuti tadzoka kamudare gwara vari kuti kudiko vari nyika dzimu nekuti harisati rachenurwa gwara. Saka muri kuona nyaya iri apa wahera imi muri kuenda nebhandi racho zvakanaka. Uyu manje makaenda mukatenga jira chena nerechi nekapu yewhite anditi uyu mukaenda kwasabhuku sabhuku woti iwewe mwana baba ari kuti haana mari handitika zviri kudiwa zvacho handitika zvimwe vana ndaziva kuti une chii iro daro ratokwana kairo ratorongedzwa kairo matsero mapakatwa wakanjikatiswa mupwere wakanjikatiswa pamusoro vahera saka zvaakatenga ari ega baba ari kuti vanodzoka vorikachamara vanodzoka voritya nokuti havazive kuti sahwira akarita asi ndoriona mupwere nekuda kwedzudzo nekwedambudziko waitsvaka kuti ndibatsirike. Handimarinzwa andoriningisa macherechedza haana kuromba mupwere. Mungadzoke motsvaka kuti akaromba kutenga zvinotengwa wanzi nhava yatengwa ndiro yatengwa tsvimbo yatengwa. But waizouya nazvo kuna baba kakuti ndanzitenga zvakati zvakati achiwaratidza. Saka uyu handifungi kuti akazviona zviri kupi zviri panapa. Baba akazviona ukavaudza. Pindura mubvunzo. Mwanangu pindura mubvunzo. Ndozvandauzama kutsanangura. Sabhuku akati kana uchinge wazvitenga handiti wouya nazvo toenda kupi kuna baba. Saka inini since ndakatongoya kunoku ndakazvitakura. Nazvo ndikati ndovaratidza ndozvandinorota zvinhu zvacho. Aukuti chawarota musha unozara nemachira kusvika panapa. Ukarota jira reblack wotenga. Eh. Ukatenga jira rakati wotenga. Reyelo wotenga. Ndonzi muzukuru ndikurayiridze gwara. Wangu uri kurota kumakope. Kana warota iwe uri mududziro here iwe? Unomira kakududzira, handizvo? Eh. Kana kune mubatsira batsira kuti ndarota zvakati okududzira kuti rakajeka here, handiti? Ko kana riri bhasiketi reuroyi? Kana riri bhasiketi reuroyi, handida kuti ndereuroyi. Handizvo? Ndoda kukuvaka ini, ndoda kuti muve vanhu Waira. tigadzirise chivanhu chikaranga sezvachiri musina kutanyangira matare. Baba vako ipapo pakuti varambe sekuchema kwauri, havana dambudziko pakuti vatambire zvinhu zvavasina kutenga. Baba pamakakanganisa ndepekuti imimi machinge maudzwa kunzi tengai chendura makwara, pwere aizotenga sei chendura makwara ega? Takatotenga chiremba. 3 meters. Akazouya kanzi haishandi. Makariita kuchiporofita? Takatoenda pan'anga, atinyatsira kuti Takaenda kwasole, mukatobhadhara Iwe, mbudzi. Ameno ndozvamaitaura. Imimi maimenyererei? Kukatengwa Harisi dare mafuta renyu, dare akatotengwa kwamagadi. mafuta akatotengwa Kwamagadi. akatumirwa kwamutaro kwasitole. Sasitole ndiye futi wekurudziwo madhezana ndiri fomu aya ndo akadaidzwa akatoti kuna baba chuma chichena ichi chitengei mucheka wegreen wacho Dare waatanga rakatanga kurota. uchiri kuenda kuchikoro? Eh. Saka baba, dare remwana rakatanga kare kai? Ah, zvakatanga kudhara. Saka muri kuramba kamudzimu wamwana? Vanoramba, hanzi nawo handiendi kun'anga, toenda kumaporofita Ndizvo matara chete. pachena. Imimi nyararei. Hatitungamiri mberi pazvatisi kuziva kuti Eh. kuendepi. Kana iyo mutundu yaari kuti akatenga, handiitambiri, handiitambiri, ndisi kuziva kuti Handinotenga kuti yakabva. ndiishandise, ende handitoishandise. Chinzwa kamwana. Kune vari kuendesa dare zvakanaka. Imi musati hamuitambiri, awada kutibatsira ka. Mitundu yakatengwa iyoyoyo, zvese zvakatengwa zvisingazii chii baba, zvinoita here? Zvati Zvinofamba zvasvika sei? here mumusha? Asati. Saka hazvisi zvenyu. Zviri kunoku. Zviri kuno, hanzi vari Hazvisi zvenyu. Kuchivanhu chedu chikaranga chedu, ndinomubatsira mwana, ndomudza kuti chimbozvirongedza mumapako zvishoma shoma, timire dare richenuka. Chokwadi. Hatimurasisi. Mm-mm. Torongedza mumapako, hatisi mumvura. Wodzoka mudzimu kuti makandiisa mumatope. Makandiisa matope. Nekuti ari kutaura kuti vaimurotsa zvesvo, vanouya vachimurotsa, asi vanenge vachikasikira dare. Dare rinotanga rachenurwa. Machenurwa aro rinoita nderekuti munofanira kuziva kuti chiri kubuda ndiani, Basi basi. wamuri kugamushira ndiani. Ende hatimanikidza kuti buda utaure kuti iwe ndiwani. Anoramba. Nekuti dare raka haarambi, handi muri kunzwisisa? Hatitauri kuti havarambi, asi nhau iripo ndeyekuti mudzimu unotanga handisviki ndisina zvakakwana. Mondimhanyisa kuti ndituruke sei ndisati handituruke ndisina zvakakwana? Kakwana. Handi marinzwa? Kana chita kuti kurera airota rese kumakope rochitaura kakuti zvakati, torironda, totaurirana nawo kuti aiwa kwete. Tikataurira mupenyu naye wari nyika dzimu vanorinzwa kuti aiwa kasi mate apa zviuye mutenge bhasiketi, hamusati makwana nekuti imi hamusati masvika. Tangai masvika, vapwere vazive kuti kana wombera vari kuombera hani, totyandereka. Vaira, inini ndabva ndatisati ndozokanganwa. Zvakatenga mwana uyu, midziyo yakatenga mwana uyu nemitumbu inotaurwa nadediwe iyoyeyo, kumusha haisviki, handiti ka? Inoshandiswa, inofambiswa sei? Inorongedzerwa. Inorongedzerwa. Handagara mwana ari Inoiswa musango, mubako. ari ngomhemhaira nesango. Mubako kana mugomo kana kuno kupinda Mapako mugomo. anoziva panenge zvakaita Anorongedzwa, zvinorongedzwa zvao, ende hazvidi kurongedzwa futi zvisizvo, nokuti azvikomekedza zvinomubayisa anomarinzwa nokuti atovatengera zvinototaurirwa. Hapana zvazvakanakira, ari kutsva kudumbu nekumusana mubwero. Hai, chokwadi. Kutotenga kwakazvita akatozvipisira, kutadza kupinda musha kuti kuzvipisira, hande marinzwa? Asi isusu tada kuti dare tichirirongedza rinogutsa wese, kunyange namusharukwa Ah, chokwadi. agamuchira achinzwisisa kuti Ndozvatinoda zvakamira sei. kugutsikana vaira. Dare ripo nderekuti Enderai mberi. tinoita inonzi chenura makwara, ndo yatiri kungotanga, toguma takadaro. Hazvishamisi tiri pakati pechenura makwara paya, dzimwe robva rati tugu. Inge ratofarira zviripo. Ndatsika musha menyu, dzimwe tokumbirira, tosusukidza rinonzi chenura makwara, mudzimu wotuguka, wototaura kuti ndine ngana, ndotenda nechenura makwara ramaita, ndakuda zvakati nezvakati, kana kutangai magadzisa zvakati mumusha izvo. Bambo, muzvinzwa. Saka imimi munobvuma here kuti ava vauye? Nokuti kana ngovachiya zvekurapa kana bhasikiti harizi kutengerwa baba, iye ndiye mukwere ari kuzvibvuma nenyama yake kuti ini ndozvigamuchira. Bvunzai baba. Hanzi munozvitambira here kuti vazove vachigezera? Hakuna chiri kuchererwa. Asi toda kuti muda kunzwisisa Abude zvepambe. kuti ndiani. Anobudira remusango asiri mushamaka. Hanzi pavakamboenda hanzi vakapedza zigaba rakadai so Saka kunoti mwana anga akagarwa risina kusvika n'anga yaitaura kuti Mbanje "Ih, ningi yangu yauke." Ende ndikasadzibhema ndotorota wakomana nenguva achitouya wachiti a atete maane mazuva handikwanisi punishment. Zvinoda kupatsanurwa. Handiti ndo zvataurwa here apa? Zvinoda kukamurirwa. Hatikamuchiri zvese zvakadaro. Eh, hatigamuchiri Hatigamuchiri mbanje. nemarara. Eh. Tinokamura togamuchira zvakanaka. Zvakanaka. Ana manjuzu asina kunaka tinodzinga, tinorumbirira Ah, kuti kwete kwete kwete, nekuti havasi vedu pano, singarambwi mudzimu wemusha. mudzimu. Ndiwo tinotaura navo kuti mukwere abatsirwe. Kana muchitenda mazviri, kana muchitenda kuti mukwere abatsirwe, hamuna rwendo rwamunofamba. Chero mukaenda kuchinamato kupi, vekuchinamato vanongotisiya chivanhu, nekuti kuchinamato takaenda kunosiya zvechivanhu kuti tinamate. Haungatanga kuti nyararei uchida kutaura, uri kuvhara mugaba. Pachangopinda mhepo chete uri kutugura, ende munogona kana kurangwa. Kana ukaona iwo wacho unofanira kunge uchigamuchira mudzimu usirwa, unorangwa neshamu yekuti hauigoni kuidzura iwe. Ende zano pangwa une rako, usaudzirwe, nekuti vakadzi vanofurira, vanokutaurira kuti aiwa zvakati, iwe mwana ndewako wakabereka. Usaudzirwe panhau yemusharukwa, nekuti imi chivanhu mukuru ari kutaura kuti chivanhu tochiziva chasvata nhasi ndotichaya kupwere. Vakati ngoma takadzitamba wani. Saka kana nga usingachadi kutamba, taurai kana vasharukwa vacho kuti vamuvaudze kuti takadzitamba tikaneta, asi chakakanganisa ndeichi, hatichazvigoni. Ende bhasiketi tichitengwa harisi kutengerwa iwe, riri kutengerwa mupwere, ndizvo. Ndabva ndaita mubvunzo, vaera. Kuti uyu haadi hake zvechi zveun'anga, handiti zvinogona kutambirwa here zvobva zvaendeswa kuchechi? Vanokumbirwa. Chikonzero ndechekuti vakakokana nemasauri ana manjuzu. Ana manjuzu angu andishandisa mvura yechisipiti, ndishandisire mashizha emuchakata, asi mudzimu pachezvo haandi kukunyepera kuti unoutsipika kana Haudzingwi. kudzimba. Haudzingwi. Ungatotsvaga imwe kona kana mauramba, ungatouye kuna umwe futi mupwere, kusvika mati eke, kusvika mati chuti. Hai, ndikunzwisa matare enyu amene kuti murunzwisa murunzwa sisi. Umegamuchira mudzimu. Inini hangu kutaura chokwadi ka, ini hapana chandinotomboziva. Ndakaberekerwa muchechi. Izvozvo. Kana baba wangu, sekuru wangu yanga iri nganga magodobori zvaari, asi baba wangu akatoti, "Ah, wana wangu, kuti ndizopinde muchechi zvakaparwa navana sekuru mashuro hamuzozvikwanisi." Saka nhasi inini ndochitanga kutambira ngokuti mwana adini. Chikonzero nechekuti zvanga zvisiri mauri. Saka- Baba wako akazviramba nokuti wanga usina kugara. Hai, Dai wakagwarwa vaifamba newe. Saka ndipo ndakati, aiwa, hapana chakashata, tinofamba tichitsvaga sekutanga maita zvinokumbirirwa, kwete kuti ngekuti zvandiri kuda ndiita izvozvo basi. Ndo patusiyana. Haafaniri kupa simba, anokukumbira. Asi kana akazoonawo kuti munenge maramba, ndo paanozopawo futi kasimba ikaka. Asi asina futi kwaanosvika nokuti ndiwe baba. Keshe kuti usapinde ngeapa ba, pinda nepandiri. Nokuti akazomumhara kuna mamasahwiri ane zvivindi, kanoti, iwe uya kuno tokubikira doro rako kuno, tokubikira doro, ende muchabayiwa, ende achagumidzira akuromberai, nekuti hamusi kukugamuchira mumusha. Achaindira kumasahwira una mamasahwira anoti uyai kuno, madzviti anobikira chero ana nehweruka. Nzimu yakaraswa ndiyo ka inenge ichirambwa mudzinza, yonzi uyai kuno ana nehweruka tikubikirei doro isusu. Kana wabikirwa doro paya, rorodzoka pamwe azopuwa unzi mudzimu wako simba kuti dai opfumbatiswa, chodzoka chobayei. Gamuchire mudzimu wakanaka. Saka gamuchirai, nokuti achakurudzira kumasahwira amugamuchira, havazomusii. Ende kune dzimwe mhondoro dzinoti, "Ah, tinogamuchira," seadzi dzine zvivindi dzekuti dzinokudza kuti tenga matsira, tenga mabhasikiti, vasina kuona musharukwa. Chinzwai kabamini. Nyaya yatoda kuti titaure navachera, hanzi imimi kana musingadi chiwano, munorongedzera, vane marongedzero avanoita kuti zviende. Vanokumbirwa. Zvinokumbirwa, asi varongedzerwa kuti aiwa, zvinhu zvamataura izvi tazviona, asi hatizvigoniba. Varongedzerwa, vanozviva pavanozviisa. Ndizvozvo. Handizvo here? Ndizvo zvaenda kuchechi. Asi Zvobva zvaenda, kutaura asi nawe vari bhiri yekuchechi. Apa tiri kutanga tataura kana uye kuti izvi zvinhu zvaakatenga hake mupero wakamhema kuti tizvitigara nazvo zvinonetsa, kuti tizvitisvitsa mumusha zvinonetsa. Saka kuti zvireruke zvinombonosiyiwa kumapa kuchimira nguva yemudzimu. Ndizvo chenura makwara ndo rinoda kuti riitwe. Handizvo kuti tapedza dambudziko kurongedza svika, handiyo dare ramafambira. Dare riri kunetsa pangwere uri kutambura rinoda kuti mumukumbirire mumusha paitwe inonzi chenura makwara. Hongu godobori wakataura kuti tengai mucheka, unongotengwa here? Ungonzi utatenga mucheka andi unosumwa. Ndo pandambobvunza inini. Andi unosumwa, wataurirwa vakuru kuti chenura makwara iyi ngarichenurwe katirione. Takangogadzika. Takangobvunza. Ndochibondora, tete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV, tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora tete.